Maita enyadi watari tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Regai nditange nekukutendai. Tiri kukuonai makawanda muri kufarira Facebook page yedu. Tiudzeiwo zvamunoda kuti tiite. Tinotenda nemazana amunotipa. Isusuwo tiri kuvimba kuti tiri kukupaiwo mazana ari kukubatsirai. Yenyu inonzi Mai Chisamba Show official. Dzimwe dzakanzi Mai Chisamba izvo handini dzinotambika. Naika baba taurai zvenyu. Regai nditaurewo ndakamirira varume. Kunafanike pane patiri kupendera padiki. Mawivhi mazhinji atinoona mumadzimai edu akanaka ari kure. Ukasvika pedyo nawo mweya unobudamo haukomboreri. Saka handizivi kuti vanogadzira vanhu masaluni munodzidzisa here maclients enyu kuti kana magadzirirwa izvamai kana kuti sisi zvinoda kugara mavhiki mangani kana mwedzi mingani uye zvinochengetwa sei because mweya wacho haukomboreri. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa ndezvechokwadi chaizvo. Nekuti munoti kunyange muri kuimba muchechi mukada kuti muimbe bhuku rimwe chete mwanobva kuti aiwa torai zvenyu muimbe. Iwe ofunga kuti ndakudzwa kwazvo hapana kubuda zvakanaka. Nai kana muongorore netsvakiridza yatine tinotoona kuti vamwe munotoona kuti mazano ari kurara nekusaidhuku rinenge rakakutukira rese uku. Dzimwe nguva rokutukira uku. Mubvunzo wako taura zvako murooro wangu. Ini ndada kubvunza hangu kuti kune vana hairdresser kuti zvogadzirwa musoro zvakaita semarelaxa kana kuti vana weave kana kuti vana wig zvine maage here nekuti tiri kuona vana vadiki vari under 5 kana kuti under 10 vari kurohwa maweave, vamwe vari kupfeka mawigi, vamwe vari kukamwa vari kuiswa mishonga iyoyi. Saka toda kuziva kuti zvine age here kana kuti mataura zvakanaka nekuti patinofamba tichitsvaga ongororoka tiri kuona tuvana tuchichema kanenge kakadai musoro 2 hours amai vachirova ava vemusaluni vachisunga vachiita sei. Regai vachadavira kuti paganda remwana zvinofamba sei. Imbobvunzai zvenyu baba. Ndine mubvunzo wokutanga chandingada kunzwa kubva kukanzuru kuti pavanopa marezinesi pai vanozomboteera here kuti pai patakawirirana kuti zvinhu zvichadai vari kuzomboteera here nekuti even kunyange zvazvo mukasvika muri kunzi macho munzvimbo dzakarongeka ndo muri kungotambidzanwa zvinhu even bvudzi racho tiri kungoriona mumigwagwa umu. Saka handizivi kuti kanzuru iri kuteera here ichiti imimi muri kuramba here muchiita sei zvatakawirirana pai pataikupai rezinesi. Mubvunzo wakabata. Regai vambodavidza mubvunzo yedu totanga newe Mufaro. Ndinoda kutenda baba vatanga kuti abvunza mubvunzo wekuti weave dzinopfekwa nesu vakadzi madzimai dzinozopedzisira dzokanda mweya. Tinoda kudzokera panyaya yambotaurwa yekuwirirana pamusoro pahairdresser neclient. Ndinoda kubata nyaya iyi ndakadai baba nenyaya yekuti nyika yatigere ikonomi yedu yapusha vanhu vazhinji kuti angogonawo kuruka mabhanzi akutonzi ahairdresser, angogonawo kuita ichi ahairdresser. Ndinotenda Mai Chisamba mamboti angodai onzi ngaende kusaluni regai ndikujekeserei kuti hakuskuyiwa kuzodzidzwa chikoro nevanhu vasina kupasa form 4 kana vasina biology nescience because ndokwazvakawandira. Ndoti training yedu yakabatana neyemanesi kana tichizvitaura nekuti tinobata nemunhu nemaumbirwo ake. Asi regai ndidzokere pamubvunzo wenyu weweave. Weave inopfekwa 3 weeks kana kuti mwedzi. Ndichidzokera panyaya dzehutano kuzotonzwa yonhuhwa utachiwana hwatanga kudya ganda ramai netsvina yanga ichiungana imomo. Saka tinogara tichipa chenjedzo kune vanogona kupa chenjedzo kuti asivo vana baba hamuvanzwirewo tsitsi here kuti zvamunenge makapfeka izvi zvinenge zvonhuhwa nekuti zvatengwa nemari. Zvekare vanoti mari ndapinza yakawanda asi mwedzi mumwe chete. Topa chenjedzo yekuti vhudzi remukadzi rakakosha kugezwa kamwe chete pasvondo richinyatsotariswa ganda kuti hamunawo here zvisasa, hamunawo here mamwe zvimwe zvirwere zvanga zvitaurwa nevava kuti zvinoda kutozonopiwa mishonga yacho nana chiremba. Zvimwe zvacho handigoni kuzvisanangura muchirungu inonzi psoriasis asi makwena ayo kuti ukakwatura ambotaurwa naMai Chisamba akutobuda ropa. Ndikaona inini satherapist ndakutoti imboendai munoona chiremba murapwe. Mashoko makukutu echenjedzo. Zvino iyoyo ndo chenjedzo yatiri kukupai. Musaregedze muchinzi regai handichakutonzai maningi. Handimanzwa kuti
pakangokwatuka pachidini matoo neutachiwana unokwanisa kutozoti titozouya kuzokuonai kuchipatara mwarwara asi hamusi kuda kubvuma chete. Baba, mubvunzo wenyu wokuti munotevera here kana kuti muna mangogara kuti anotanga vaparezenisa? Kana makambotevera pane vamakambovharira here? Nekuti vari kutaura kuti ongororo yavo iri kuratidza kuti zvinji hazvina kumira zvakanaka. Ndinotenda zvikuru hongu, pese patinopa rezinesi tinoteverera. Vauchiriuka maoko nayako mani. Ndoenderera mberi ndichiti muhutano tine slogan yatinotaura yekuti muhutano iwe neni tine basa. Mashoko makukutu nai. Muri kunzwa here ruzivo ruri kumberi uku? Munorunzwa here kana mapinda imomo mamunogadzirwa? Muri kuzviitirwa here? Imimi ndimauya kuzomirira asina kuya kumastudios. Zviri kuitwa here zviri kukurukurwa pano? Imbotipai. Tinoti isu sekutaura kwamboita vekukanzuru panofanira kunge pane residence. Tinopawo maresidence pese panoti mafamasi, makliniki, mahospital, kune vese vanochengeta mishonga. Tinenge tatarisa panzvimbo pacho kuti mishonga iri kuchengetwa zvakanaka here, iri kuchengeterwa pai, ndiani ari kupa vanhu, tichireva professional ari behind, anofanira kunge achipa yambiro yakakwana kuti mushonga wenyu wakanaka wakakwana. Saka Mai Chisamba vambobvunza kuti mishonga tiri kuiona yawanda mumastreet, ndokusaka tauya pano nhasi kuti tidzidzisane kuti zvazvanzi iwe neni tine basa rekuti tisatenga mushonga usiri panzvimbo yaunofanira kutengeserwa. Zvine zvikonzero zvekuti kana tikati enda kufamasi kune munhu ariko watinomeka shuwa kuti ariko nguva dzose kuti akupe yambiro yaunofanira kuwana. Tikati enda kuna dhokta zvinoreva kuti kana zvichinzi mushonga hauwanikwe usina prescription zvine chikonzero, haugone kuzvirapa wega. Zvinoda kuti utange waonekwa wozorapa. Saka kazhinji kari kuitika mishonga yatiri kuona pamastreet iri kuzozorwa, iri kuitwa semishonga inofanira kushanda zvimwe asi yava kuabuswa, inoinclude maactive ingredients akafanana betamethasone nanani vari kuwanikwa vari imomo. Vatiri kuti kana usina kunyorerwa nachiremba, usina kupiwa nafamacist, usatora mushonga iwoyo, usatenga mushonga uri mustreet. Mashoko makukutu. Hanzi kunyange ukachipa sei usatenge mishonga iyoyo. Amweni vane mubvunzo wavo usina kupindurwa wevana. Regai nditi pachikamu chino muongororo netsvakiridza yatakaita tichishanda nevamwe vedu vatiinawo panapa, vana vadiki havaiswe mishonga mumusoro mavo nekuti ganda ravo haritendedzwe. Zvikuru sei iwo mawivha aya amunoona anovava, havagoni kurara, mamwe anenge aine zvuma. Kune zvinoitwa nebvudzi akazoya kuti uzatadzoka muchikamu chekupedzisira. Kune zvinoitwa nebvudzi revana chairo ranyadenga iri zvekutamba naro. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.